asi verse yoti pamuchinjiko wa Jesu pakanga pakamira mai va Jesu na Maria Magdalena wakanga aripo chifeve chakaonekwa chakamira chishamiso chekusanganiswa kwa vanhu chinoti pamuchinjiko wa Jesu hapadzingwi munhu. Jesu unoda vanhu nezvimiro zvavo. Kana tikatenda muna Jesu haanei kuti wakamboita mupofu, haanei kuti wakambopinda mujera, haana basa kuti uri chirikadzi. Pamuchinjiko wa Jesu ndipo patinosangana tose nechimiro chako. Latiroti nerocha vanosangana pamuchinjiko. Kana wakambobikwa wakakubira akatendeuka unodiwa pamuchinjiko. Wakarepa mwana wako newakarepewa wacho nechana chakasvegwa parepo vanosanganisa pamuchinjiko. Saka ropa ra Jesu harizvire huku rinokwana vaedzi chete, rinokwana munhu wese. Ndosaka tati chishamiso chekusanganiswa. Pamuchinjiko pane upenyu, Jesu atinditarise, pasine pfuma ngezvenhando, pamberi ndoona zvakanaka. Mune upenyu mukutarisa pamuchinjiko wa Kristu, upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Apo ndakamutarisa Jesu, iye akanyemwerera kuti ndava mumatambudzo, muchinjiko unondisimbisa. Mune upenyu mukutarisa pamuchinjiko wa Kristu, upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Ndinozotarisa muchinjiko, ndosimbira muchinjiko. Hakuna anozoputsika, vanosimbira simba redenga. Mune upenyu mukutarisa pamuchinjiko wa Kristu, upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Ndinozotarisa muchinjiko, ndosimbira muchinjiko. Hakuna anozoputsika, vanosimbira simba redenga. Mune upenyu mukutarisa pamuchinjiko wa Kristu, upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Mune upenyu mukutarisa pamuchinjiko wa Kristu, upenyu wakanaka kutarisa Kalvari.